I'm gonna love it, Stavho. I'm not sure if I'm coming. It's not a blanco. Copy, I'm going to have a dog copy. Actually, drop on a box, see Papa. I'm going to have a good one. Nobody coffee in the last way, Papa. Takutosvika sika kumakuwa kwacho hasiteja takunoptinya Stavho Bata musico. Murizo. Bata musico. Bata musico. Zasvika pati DFC. Chikora nepapo sha chakwada kuti DFC ese ipapo chakatoita hapana paisa sangana nazo pita peshti baba Stavho tinaya komana sasve Stavho tinaya hatinaye Stavho takamuchengetedza Stavho takamuchengetedza maruvayo Wedzera navo Ajewe. Imata, atsarwa maruvo. Imata. Ana mama gente. Mawana boss. Silva geto crowd king ya, so tora vidashika. Stoma birre, ajewe. Zoko Ilama Blanco Kumariro Mawana Hwezha just repeating up a simple Hwezha Mawana growing and worthy Papa boys 23 years 24 25 Papa boys somo sana gani Magribhi ni mfano overtake it. Chodza, can I have a copy? Ade, twende.
kana vaita basa rekutora maruva mahara izvo zvakana zvitomboriko kumbare izvozvo kuno kunongotorwa maruva hatitaurwe zvekuita kuno mira timotora maruva shamani kambotora maruva Wedzera apa ndo pari kutorwa maruva mahara ipapa pamuri kuona pesa kotora maruva hatitaurwe zvekuita kuno tikumbare tikuita yese yatinoda kuno taurwe zvekuita kuno mazivama anopfekera ukaunyarerewo eka kamera yange yambodisconnecta poza kuti aidzorera pastation cheko cheko tikunoshema mfana wedu takakwenda unikirikini kumakuwa ikoko haezi ndo pane kofini ipapa pahaezi ipapa sakanopfekera zvigure toti ipapa mire muone zvenyu Stavho wedu hatimbomusiya ari ega Stavho wedu hatingambomusiya zvite
Man, a real bad man.
Saka wangoenda pazipi chanyamurwa ndadaro pasina kumwe wakuti chiwe kuti chiwe uda kutana mzee mangu